Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA Online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview Online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview Online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. I'm going. Vese wabanonzwana uranyi sokora kanaka murese pasi kuti vanu vese ngarinzveri uyo unoda tumasoko pagomone mikana baba wanikanwa ari kudaidza uyo unoda uya nasi uya pinda pamusiwo wazarurirwa Jesu ndiye nzira yeidiyega uyo unoda tumasoko pagomone mikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda unoda dawiraini uyo unoda tiwirange iswi uyo unoda upenyu darini uyo unoda tumasoko pagomone mikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda tumasoko pagomone mikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda Toda kutenda Mwari atisanganisa nyama nemweya zviri pamwe chete.
toda kumpa mbiri nerikudzo nekuti mbiri nerikudzo zvakafanira iye. Munamato wangu nechikumbiro changu ndechekuti zuva nezuva patinotaura, zuva nezuva patinofamba rwendo rweupenyu, umwe nemumwe gara pasi, funga nepfungwa dzako, uone kwauri kuenda, kwauri kubva, pawakananga nepauri kuda kusvika. Vana vangu ndinoramba ndichikugombedzerai. Tinokumbira kuti izvo kana chijana chenyu chazosvika chekuti ndimi vanasaimba, muve vanasaimba kwavo. Kana chijana chenyu chazosvika chekuti ndimi vana amai vemba, muve vana mai vemba kwavo. Kana chijana chenyu chazosvika chekuti mutonge nyika zvakarurama. Kana chijana chenyu chazosvika chekuti ndimi ma-CEO maorganization enyu, zvinhu zvenyu zviendeke. Vana vangu ndiri kukukumbira a positive change kubva kwamuri. Musagare pasi muchifunga nezvedu. Musagare pasi muchingotarisa isu. Ndokumbira kuti mutarise ramangwana, muone kuti izvo munosvika here kana kuti hamusviki. Ngativei nenguva yekunamata. Baba wangu namuponesi musiki wedenga nepasi, ndoda kukutendai. Taakutaura nevanakomana nevanasikana venyu. Tibetserei titaure zvamunoda kwete zvatinoda. Kana zvese zvaitwa zvapera mugopuwa mbiri nerikudzo nezvakafanira iye. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Ndisati ndaenda kure, regai ndimboverenga vhesi yandinofarira panapa. Iri muna Proverbs chapter 10 pavhesi ya9. Inoti iyo, he that walketh uprightly walketh surely, but he that perverteth his ways shall be known. Bhaibheri panapa riri kuti izvo, munhu anofamba zvakarurama, munhu anofamba negwara, munhu anofamba based on principle, munhu anofamba ane integrity. Zvikanzi nebhaibheri panapa achasvika. Iyi assurance yaari kupuwa naMwari. Zvikanzi asi anoita seakachenjera, asingaite zvinoendeka, zvikanzi hakuna kwaanoenda. Saka panapa bhaibheri riri kuburitsa pachena vachadya nevasingazodyi, vachasvika nevasiri kuzosvika, vachagara nevacharamba vakamira, vachave nepeace nevasingazove nepeace. Ndoda kuti ndikutaurirei kuti izvo zvinozoitika muupenyu, zvinozoitika mberi, hazviitiki mberi nekuda kwekuti mberi kwakufevhera. Zvinoitika mberi pamusana pekuti izvo this was yours, ende Mwari akazvitora akazviisa mumaoko ako kuti ndezvako. Why? Because waifamba zvakarurama. Vapana kune vanoenda kubhora, ndinofunga munozviziva imi kuti kubhora masapota anogona kuenda nepembe. Kubhora vanhu vakagara mustadium vanogona kunge vane pito. Asi kubhora pito inosenza ndeyarefri. Ende pito yarefri ikati half time, half time. Pito yarefri ikati bhora rapera, bhora rapera. Ndo zviri kutaurwa panapa naMwari. Zvikanzi naMwari inini ndini refri. So by the end of the day, dzimwe pito dzingarire, dzine maririro akasiyana, dzimwe dzinoita semusic, dzimwe dzinonakidza kunzwa. Zvikanzi asi pito idzodzo hadzipedze bhora. Pito inopedza bhora ndeyoga inoridzwa naJehovha. So ndoda kuti ndikuudzei vapana kwese kwamuri ikoko, ndekwekuti izvo haurovorwi because waakuda kuroorwa. Unoroorwa nekuti muridzi wepito aridza. Iwewe haugariki nekuti unoda kugarika. Unogarika nekuti bhaibheri rinoti anopa vake vavete. Iwewe rwendo urwu kana ukarufanda naMwari zviri kunzi it's sure. So ndoda kukukumbira kuti pamunoronga netunhu twese twamunoita, nemageme ese amunotamba, nepfungwa dzese dzamunadzo, nekurota nekurotomoka kwamunoita, kuti murote muchirotomoka muri munashe. Pamusana pekuti kana Jehovha akati unosvika, rwendo urwu unorwusvika. So patichanga tichitaurirana panapa, tichipindura mibvunzo iri pano, ndokumbira kuti imimi mundinzwisise kwandiri kubva nako. Ende ndoda kudzokorora kuti zvinhu zvandiri kutaura panapa izvi handisi kutitora. Mushonga uyu handiti imwa, asi ndoda kukuudza kuti izvo waikubetsera dei wamwa. Hongu kune dzimwe rare cases anogona kuve opposite kune zvandiotaura, asi zvandiotaura ndozvokwadi uye ingatendwe. Mubvunzo wekutanga panapa wandoda kupindura, muyu musikana ari kunyora ane mukomana waari kudanana naye, ende mukomana uyu akanga ari in a very abusive relationship. Saka ari kubvunza kuti ndoita sei pamusana pekuti izvo handikwanise kuve myself, because kana ndikave myself
uyu mukomana anobva ati waakundifungidza zvakanga zvichiitika murelationship yandanga ndinayo. Uyu mubvunzo takamboupindura uye tikagara pasi tikataura nezvawo ndofunga munozviziva. Ini samari regai ndikuudzei kuti kudai izvi. Relationship haisi mushonga wekurapa mavanga ekwawakabva. Relationship haisi mushonga wekuuya kuzoyema kuti munhu wese ane kwaakabva, munhu wese ane kwaakarambwa, munhu wese ane kwaakachemedzwa anouya kuzopfimbwa kana kupfimba kuti umwe munhu amunese, amuite nesi wake, agare naye pasi achimutova. Harizi riro basa rerelationship. Saka kana ukangoona uchidanana nemunhu akadai, uri kudanana nemurwere. Chinofanirwa kuitwa ndechekuti murwere ngaaende anorapwa. Kana achinge apedza kurapwa ozodzoka oita gemu rerudo, because gemu rerudo harizi riro basa rekurapa. Ukajaidza zvinhu izvi kuti zvive izvozvo, ndoda kukuudza kuti ramangwana richakunetsa. Muchaemedze munhu mugemu iri hamuna zvekuyema, i50-50, ngamupindwe nevanhu vakasimba, ngamupindwe nevanhu vari focused. Ndoziva kuti kune vamwe vachafunga kuti izvo ndoda kuitira utsinye vanhu vari kubva kumarelationship asina kuvaitira zvakanaka. Hauzi utsinye vapana, ndoda kungokutaurirai chokwadi, ende handisi kutaura nezvenyu. Ndosaka ndiri kuti imimi zvakakodzera kuti muende munorapwa. Ndiri kungotaura nemusikana akuda kuita nesi murelationship. Apa haiziriyo nguva yekuita nesi, itaimi yerwendo iyi, ende rwendo rwacho rwakakosha, ende rwendo rwacho rwakasimba, harudi kuemedzana. Ari kuda kuyema ngaambobuda panze, kana achinge azodzoka ozoya munhu kwaye. Uyu ari panapo uyu ari kuti izvo, ari kuti mukomana wake ari kumuti X vari kumunetsa. Zvandiri kubata panapa ndezvekuti izvo uyu ari kudandana nemukomana ane imwe ex girlfriend. Saka ari kuti ex girlfriend iyi iri kuramba ichidzoka muupenyu, akubvunza musikana kuti ndoita sei. Inini mukomana handinei naye, rega ndisiyane naye panzvimbo ino, rega nditaure newe semusikana. Kana musikana ukaona relationship iyi yaakudai, gara wakarongedza bhegi. Zvanga zvakanyanyisa kunaka deko kutorongedza nekuenda. Asi nekuda kwekuti brain dzako iwewe uri munhu anofunga kuti bhazi richaenda kwaunoda, tinogona kuti gara wakarongedza bhegi. But by the end of the day iyi i-one way. Ukaona robot rikaita emba, uzive kuti inoteera i-red. Hakuna shura ichaunza green kana kunze kwokuti robot rakafa. Kana masvika pascenario yekuti munhu ari comfortable kugara newe pasi achidiscussa newe kuti ane problem, ende problem yacho ndeyekuti izvo past yake iri mupresent, and in your presence, and you think it is respect to be talking about that, that is disrespect, and by the end of the day that must not be honored. Uyu ari panapa uyu anoti amai havadi mukomana akamboroora. Assumption yandinayo panapa ndeyekuti izvo ari kudanana nemurume akambenga akaroora, ndokumva arambana nemukadzi wake, ndokumva akudanana naye. Saka mai vemusikana uyu vari kuti izvo dei watsvaga vamwe vasati vambofamba rwendo urwu. Inini ndinoti, rega ndimbokupa example mufana, wai mai vako vari kutaura zvavari kutaura ndezvekuti isu tichakura muhari maigona kubikirwa mutakura, isu tichakura muhari maigona kubikirwa beans, uye isu tichakura muhari maigona kubikirwa nyama. Asi hwari idzi paunenge uchitobva panze ukadziona, unozviona nekunyimina kwayakaita kuti hari iyi ine zvinonaka kana kuti hari iyi ine maheu. Asi ukazoona hari yemaheu yakunyiminya mafuta sehari yenyama, zvakutoedza kutaura kuti panapa paita shura. Saka problem iri kunetsa mai vako ndeyekuti chii chaita kuti iwewe hari yemaheu uione ichinyiminya? Chii chaita kuti iwewe hari yemaheu ive so attractive? Pamusana pekuti ivo vanoziva kuti hari yemaheu handizvo zvainofanirwa kuitira. Vapana regai ndikuburitsirei pachena. Chikururudo. Ndoda kungokupai the flip side. But mind you, I am not saying ndo zvichaitika kumunhu wese. Number one yaunofanirwa kuziva ndeiyi. Hakuna chakaipa kudanana nemunhu akambenge akaroora. Asi zvakanaka kuzviita uchiziva chinhu ichi. Kuti munhu akambopinda muchinhu akabuda, kubuda kepiri kwaari kuri nyore pana asina kumbobuda. So by the end of the day paunopinda muscenario iyi uzive kuti experience yekubuda vanayo. Saka vanogona kuzobuda
paunenge usingadi. Handisi kuti vanhu vese vanobuda, zvinodhipenda nechavakabudira necontribution yavo yavakaita mune chavakabudira. Number 2 chandoda kuti uzive ndechichichi. Ishu iri kuitika ndeyekuti uri kudhila nemunhu ane experience panyaya dzeupenyu, zvekuti zvimwe zvinhu zvaanofungidzira kuti it's natural zvinogona kusave natural to you. Zvimwe zvaanofungidzira kuti it's common sense zvinogona kusave common sense kwauri. Saka chinoitika ndechekuti mukati meupenyu nemukati mekufamba achakutarisira kumeka madecisions emunhu asati ambomeka iwayo. Achakutarisira kuita cop-up pazvinhu zvawasingagone kuita cop-up. Achafunga kuti unogona kupfekedza napkin pawakanga usingagone kupfekedza napkin. So by the end of the day hakuzi kuti akaipa, asi pamusana pekuti kwaanga ari kunoita kuti afunge kuti zvinoendeka nyamba zvinhu izvi zvisingaendeke. Umwe musi ndaitamba bhora nemwana wangu achiri mupfana mudiki. Saka takaisa bhora pasi, nemakuriro akanga akaita bhora airipotsa, kuda kuri kika opotsa bhora odona. Chaindinetsa ndechekuti zvinoita sei kuti munhu apotse bhora rakapotsa raisvika pamabvi pake. Asi ndokukanganwa chinhu ichi, iye neni hatina kufanana. Ndozviri kungotaurwa namai panapa kuti munhu wawatora uyu panogona kuita dambudziko, asi hazvireva kuti pachave nedambudziko. Saka gadzirira wakagadzirira manotsi andiri kukutaurirai kuitira mangwana. Uno uyu ari panapa uyu akarerwa nambuya kana kuti akarerwa nanasekuru, ndo zvaari kutaura. Saka akuda kuchiroorwa manje. Saka haachazivi kuti vanofanirwa kugamuchidzwa pfuma ndivanani. Ndibaba ake here vaasingazive, vasina kumbomuchengeta, kana kuti ndimadzisekuru. Iyi haina kumboreba iyi. Mufana rega ndikudze, chako pamushapa kuchengetwa, chako pamushapa kurerwa. Iwewe chako pamushapa hakuchisi chekudhisaidha anodya pfuma. Iwe chako kuroorwa, chako kubvisirwa pfuma. Ndoziva kuti yes, unogona kuzvifunga zvinogona kukurwadza, asi uzive chinhu ichi, chako kubvisirwa pfuma. Rega varidzi vepfuma vanetsane pachavo, rega varidzi vepfuma vashaudhane, rega varidzi vepfuma vaite zvavanoda, asi by the end of the day iwewe hauzi mudhiri iroro. Ndofunga yafai. Uyu mukomana wake, nhasi tine vasikana vega vega. Handizivi kuti vakomana vaenda kupi nhasi. Uyu alright. Uyu ari panapa uyu ane mukomana wake, ende mukomana wake ari kutaura kuti ari kuda kuroora zveshuwa. Ende mukuda kuroora kwaari kuita, mukomana uyu ane mastandards ake aari kutarisira kuti aitwe, ende musikana uyu haagone. Handisi kuda kutaura mastandards acho panapa, asi musikana uyu haazvigone, but mukomana anomuda. Saka ari kubvunza kuti ndodii. Inini zvandongotaura ndezvekuti izvo bhutsu ndedzako, ndionoziva saizi yebhutsu dzinoshwinya, ndionoziva saizi yebhutsu dzisingashwinyi. Kuti tishingisane pakutenga bhutsu tichiti tichazoisa mapepa kana kuti tichazodii, ina handidi kupinda mudhiri iroro. Saka mudhiri umu mauri kupinda umu, mwanangu, ndoda kuti upinde uchiziva chinhu ichi, ndiwe muridzi wemarriage. When you are getting married, you are married for yourself. When you are getting married, uri kuenda permanently. When you are getting married, it's all about you. When you are getting married, iwewe ndiwe unofanirwa kunge uri shareholder. Hazvisi isu, hazvizi uyu. Saka ndokukumbira kuti pane zvese zvaunoita, dei ungaita pfungwa dzako dzichinyatso panana moto mune zvakanaka. Wekupedzisira wandoda kutaura nezvawo pano. Ini ndichapindura nemafungiro angu. Mundiregererewo vana vangu. Ndogona kusiyana pfungwa nedzenyu, asi mundiregererewo. Uyu ari panapa uyu, mubvunzo wake anoti, pamunenge muri kutaura, muri kungotaura nezvedu. Se musiri kutaura nezvevanhu vakuru, vanokanganisa, kune vanhu vakuru vazhinji, vanoti vanoba, ende chechi haina zvainombotaura nezvazvo. Sei chechi ichinyarara pazvinhu izvozvo. Ndati ndiri kutaura pfungwa yangu. Chinonzi chechi mufana ndiwe neni. Chinonzi chechi mufana ndimi makagara uko nemaerida nemadzimai nemunhu wese. Hakuna chinonzi chechi kunze kwako. Ndo number 1. So by the end of the day,
kana iwewe conscience yako ichikuudza kuti brother iri kukundikana, kana iwewe conscience yako ichikuudza kuti brother varashika, kana iwewe conscience yako ichikuudza kuti brother havasi kurarama zviri straight, code of conduct unoiziva. Bhaibheri rinotaura zvaunofanirwa kuita. So by the end of the day, isusu zvakanyorwa mubhaibheri ndo zvatinoita. Zvakafanana nekudii, you talk to the brother. Ndokupai semuenzaniso vanangu. Ngatimbotii panapa Joyce onyora kuti inini ndinorara nevakomana vese, ndinorara nemaheadmaster ese, ndinorara nevanhu vese. So by the end of the day ndibatsirei. Ndingauye here panapa ndotaura kuti izvo kuna Joyce wepanumber 44 mupfuti kuni mabvuku ari kuita zvakati. Hatigone kudaro because basa rechechi harizisiri rekuhumiliata vanhu, harizisiri rekutsvaga mbiri, harizisiri rekuve popular nekuataka vanhu, harisisiri rekuve popular nekuita pull others down. Unogona kuwana mbiri but you are not dishing out saving grace. So zvandokukumbirai vana vangu, zvandoda kuti murambe muchiziva ndezvizvizvi. Bhaibheri rinoisa pachena kuti vanhu mumazuva ekupedzisira masawi nezviyo zvichakurirana. Hakuna akanzi enda unodzura. Mumunda waJehovha Mwari anotendera umwe neumwe kuita zvaanoda. Mwari anotendera umwe neumwe kunamata zvaanoda. Mwari anotendera umwe neumwe kuroora zvaanoda. Mwari anotendera umwe neumwe kutuka kana kusatuka. Mwari anotendera umwe neumwe kuva abusive kana kusava abusive. Mwari anotendera umwe neumwe kupfugama kana kusapfugama. Mwari anotendera umwe neumwe kushora kana kusashora. Mwari haarove munhu nekuti wamwadoro, uye Mwari haarambidze munhu kuenda kubhawa. Anoenda kubhawa kana akutodzoka, Mwari ndiye anomuchengetedza. Akapinda mukati memota ndiye anotomudhiraivha achimuendesa kumba. Kuti asarumwe nenyoka ndiMwari anotomuchengetedza. Saka Mwari anochengeta mapenzi ake, Mwari ochengeta vanhu kwavo vake. Mwari kana achinayisa mvura anonayisa kumuroyi, kana Mwari achinayisa mvura anonayisa kumukristu. Mwari kana achinayisa mvura anonayisa kuna ane chikwambo, kana Mwari achinayisa mvura anonayisa kuna anomunamata. Kana Mwari achigona kurarama nesu sezvatiri, kana Mwari achigona kundiakomodheta sezvandiri, who am I not to accommodate other brothers' weakness? Kana Mwari asingafambe achindifumura, who am I kuti ndifambe ndichifumura vamwe? Kana Mwari achivanza urema hwangu, who am I kusavanza urema hwevamwe? Kana Mwari achinoziva zviri mukati zvandinofunga nezvandinoita, achirarama neni, who am I to stand before men and condemn other people? Saka ndoda kuti ndikuudzei, hachizi chiKristu kutsvaga zvakaipa zvemunhu. Rega munhu aite sezvaanoda, but chinonzi chiKristu kudzorana murudo. Ndoda kukukumbirai mese kwamuri. Umwe nemumwe une kodzero yako. Anoda kutaura, taura. Anoda kusataura, usataure. Anoda kuzviimba, imba. Anoda kusazviimba, usaimbe. Anoda kuzviparidza, usaparidze. But the future will tell who did the right thing. Because pamberi paMwari ndo patichamira nenyaya idzi. Asi inini, every time pandinodhila neupenyu, ndinogara ndichizvifunga kuti izvo dei Mwari akada kuve sezvandiri pese pandakamukanganisira, I wouldn't be here. Dei Mwari akada kuti paitwe justice kwese pandakanga ndisiri just, I wouldn't be here. Dei Mwari akada kutaura nezvangu pandakanga ndakadecide kunyarara, I wouldn't be here. Saka the God that I know, ndikudzokorora, the God that I know is you akandirera ndiri mukredo. Mwari wandinoziva ndiMwari wakandiitira nyasha. This is the only God wandinonamata. Endo ndoda kukuudzai vanangu kuti izvo zviri nyore kuona munhu akaroverwa pamuchinjiko ofunga kuti ndinogona kuzviita. Zviri nyore kuona munhu achiwa ofunga kuti iwe unogona kumira. You will never appreciate, you will never understand the suffering iri mumunhu ari kutadzira Mwari. You will never understand the suffering iri mumunhu ane kumba kusingagariki. You will never understand the suffering iri mumunhu akatenga chikwambo. You will never understand the suffering iri mumunhu ari kurarama upenyu usingadiwe naMwari. Chandongokukumbirai kuti muite, chemai naye, rwadziwai naye, munamatirei,
agonize before God on behalf of him. And you know this thing, nhasi ndiye, mangwana ndiwe. Ndodzokorora, nhasi ndiye, mangwana ndiwe. Rangarira mukadzi uya vauya naye kuna Jesu. Jesu anouya ati kana pari pakati penyu aripo asina chivi, ngaamutake nemabwe. Akashayikwa. Iye akanga achikodzera kumutaka nemabwe, akarega kumutaka nemabwe. Why? This is the gospel that we preach. Let's bear each other's burden. Ngatisafarei munhu achinyara, ngatisafarei munhu achiwisirwa pasi, ngatisafarei munhu achinyadziswa, ngatifarei kana zita remunhu ranyorwa mutsamba reupenyu. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Toda kutendai nenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Ndokumbira kuti patinokunamatai, patinoita zvose, tiite zvese mumbiri yenyu inogara nekusingaperi. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamsana popemutsa wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi. Ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake.